Dumela makulu. The Nyame Tijan is back kungemsana ndasangana nenyaya panapa ya Hopwell chingono. Vanogara vakatsomana negovernment yeZimbabwe. Anyora pa chidziro chake akati the Zimbabwean government communications departments displayed a catastrophic level of incompetence today by celebrating the sanctions announcement as a great foreign policy achievement, whether in fact the sanctions has been tightened. They were too lazy to read and jumped up and down for nothing. Zvino isu tatosvitsa shoko kumusha kuti sanction raenda. In any serious government, they first start the next and then comment on a agreed position instead of being trigger happy. They have no message discipline vanongo votomoka vasina kuverenga. They did their boss a great disservice. Imagine seeing your subordinates celebrating when your wife, your business have been sanctioned. Great incompetence. Those kutaura na Hopwell chingono panapa. Asi tukutarisa nyaya iyi tukuona kuti ka celebration keketo zviwa chiti sanction rabviswa chichichi, but the funny thing chiri kuitika pa ndechekuti manje munoona sanction rabviswa imimi vanhu ZanuPf kucelebrate, but president wenyu akabatwa nesanction iye nemukadzi wake varipo pasanction pamwana. Ndo zvimwe zvinhu zviri kuitika. So pari kunzi vanhu ava vanga vachimhanya kucelebrate vangojambira vari kunyatsoona kuti isanction ripi chari rabviswa. Sanction apa rikuzi rakabviswa pakabviswa vamwewo ukuzona palist remasanction kwakasara vakuru vacho vene, but ameno kuti why is it vanhu vari kucelebrate. Ameno unoziva shoko neratofamba kakunzi right sanction rabva, saka zvarabva sanction nyika yakufanira kutarisirwa nzinake because zvinhu zvakawanda zvaingonzi sanction. Saka kureva kuti apa pasina need kuti vanhu vadzokere mustreet foot vachimachira sanction. Tell me what you think. Mukiona sei nyaya yataura na